Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS panopa ndokupai maupdates ese zviri kuita nyika yedu nyika yeZimbabwe. Sandonguva yatokupa kuti mubve masubscriber, kulike pamwe chete nekutina on the bell icon. Ndimurame muchana maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe tinoona kuti Emerson Damzo Mnangagwa anouya muzara nhasi achicongratulata president weDemocratic Republic of Congo uyo akaroverwa re-election. Anouya omcongratulate achiti on behalf of the government, the people of Zimbabwe, and on my behalf, I warmly congratulate His Excellency Felix Anton Tshisekedi Tshilombo on his landslide re-election as the President of the Democratic Republic of Congo. In the same spirit, I thank the people of the DR Congo for exercising their vote, even then under challenging conditions, urging them to keep the peace for the stability and the development of their country. Zimbabwe remains a true and consistent friend of the Congo itself, a valued member of the Sadc family. Saka vaya vachiva congratulate nokuti kwakarowa re-election kwakanzi ma-elections awanga asina nyatsobuda zvakanaka nobva aitirwa re-election, saka vari kuya vachiva congratulate. Kana saka mune mumwe muono wenyu kana mune zvamunoda kukomenda pamusoro penyaya iyi, aiwa ndomukana akawatokupai tipinde mucomment section motipa view yenyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, musingakanganwi kulike, kusubscribe, kushare pamwe chete nekutina on the bell icon. Timurambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tenda mhuri yeZimbabwe, tosangana vhidhiyo redu rinotevera.